Amoko mapoto butao kupapa DZ Padziwara zeko ndo watanga tinao nasi pachirongwa abatanga nesu kusvika panguva dzino aiwa ndaira maitiro zvakanaka tandakabata album ravo rinonzi Red Robot. Mikaimi uchi wachoka ndakati ndinotosvika panyuchi ndoti nyuchi excuse ndimbotora uchi yanga ikaipezayo shuga pashuga kesto pazvese ngatione kudai izi timbotora kafemo mbichana tipinde mune zvimwe zviri kuteera. Sound out of this world. Zimnet Radio. Zimnet Radio yatipengesa zvomene kubva kwanyajena kwamushovi kumastendegwi kose vakomana veng'ombe dzotodla mumunda nemi veZimnet Radio. Zvimwe itai muchibire mvura. The best music from Zimbabwe 24/7, 365 days. Stay with Zimnet Radio. Sunga wanisunga doesn't chaya panyaya mavharo. Nowhere next Friday Marati tendera. Kupinda kuchikanga kwa Mutare kwandiri kunobatana na Pastor Ellen Anderson. Album ravo rinonzane zumwaru yeganditori kamba kanonzi kunaka kwa Jehovah. Nyimbo wedu watingeti na next Friday. Yanga yakapeigo. Kuchi pasina nyuchi. Sugar pa sugar. Release.
tinaye next Friday Pastor Ellen Anderson kubuda nomuchikanga kwa Mutare nekumakomoyo tapfura pa Christmas bus abo kamba kana zikunaka kwedu munazotikomberera mumabasa mudzimba dzedu mukufamba kwese kwatinoita album rakaita kureload and 80 tracks pachifamba nechikwata chinonzi The Vision recorded and mastered at Kunashe Studios kwa Mutare. Inzwako kakanaka kambaka wanofarira dzichitendero another album for you ritsvagiri kuwanika more details next Friday patinenge tikukukuranawo pachirongwa kubudana muchikanga umo vekwa Mutare mese makadiko zvambura mabrr kusvika patop of the hour chikomana chanzi Gaylord Hamura Black Hammer Boys kubva paalbum itsvaitsva inonzi muriva munei muriva umo kamba kanonzi Zoro kana Chimodo Brand new releases. Alfaro. Nongadora ipapo aricho
Sound out of this world. Zimnet Radio. Bata ipapo bata. Zambratu waita mnyama mwengi warima mtara Brand new release. Kanzoyarira kudaisiziwa kuti muimbi wacho atori munzira kuya pachirongwa obva miri rina kana masondo matatu raburwa muriwa mune chivi makabatwa mbeva muriwa umo yakabatwa ichitiza nyoka here kana kuti nyoka ndiye yakabatwa ichitera mbeva
Mwana maizisire ngoma Mark Ngwazi wakaita feature pakambo kachikakaka mukoma Gelo Damura Blake Hammer Boys muriwa mune ndozita rabhamu racho kambo kanonzi Zoro album rata 6 tracks Support wazimatisi nekutsvaka ma-OG chete ma-originals totenga kuma-shops usatenga murodi munyimba akakuisirawo manzi pa WhatsApp ungomukandirawo futi mbichana kuti zviite yanga kepezayo akuita kutsvedza nemavharo kuita kutsvedza Jehova wetu ndewe minana haleluya Jehova wetu ndewe minana Jehova wetu ndewe minana Jehova wetu ndewe minana Jehova wetu ndewe minana Jehova kuba koleri tanga busika ritipera vatingoti tegeta mai makoni vari kupinda mudariro Jehovha weminana tanga busika ritipera vatingoti tegeta Jehova ndi mwari chikwata Tower of Grace anosimuza marombe kuba muguruwa achivabvisa padurunhuru ovagarisana machinda anosimuza marombe kubva anotikundisa Jehovha achivabvisa padurunhuru ovagarisana machinda hauna special vanobuda ndiko hauna ugo kumakomoyo zvakare Jehova vedu ndeve minana Jehova vedu ndeve minana Jehova vedu ndeve minana Jehova akasimuzana aripa kunyengetera vavengi varipo akapiwa mwana vavengi varipo tino
album anotikundisa Jehovah ine 10 tracks, eh? Jehova vedu ndeveminana Jehova. Mai makono anobuda nekuhauna kwamutare uko on the Tower of Grace. Veminana Jehova. Vanotungamira kamba kanonzi Jehovah minana, Zedi ndiwe minana, waitirwa minana kuona zuva ranhasi. Pera vatingoti itegeta Jehova ndi Mwari kubakore. Tosimudza vaimbi veZimbabwe kufamba nemabridzi kupisa Itegeta Jehova. vakazoti pisa Gweru United amene likachiriko here katimu kainzi Gweru United. Ground yachanga raScott Stadium mazuva atakanga tiriko. Airova kanga singaroveke paGweru apa paScott azviti. Kuchitonhora muna June uchinzwa nyenzerwa pisa. Vakadiko paGweru apo. Saka musi Friday musi wechishanu oradanuka zedu ndine maproducers mairi andabata ndinoda kuti ndizounza pachirongwa timbonyasounza kuti production yemusic muZimbabwe zvakamira sei, zviri kufamba sei, vanozironga sei, mastering and mixing yacho chii zvinenge zvichiitikwa ipapa. Kondozoze kuda kusimudza marecording studios zakare vari kuproducer manzi dzevana Zimbabwe. Zvaitika pana pamhuri yeZimbabwe, ndina mukoma Makingwazi vazhinji munovaziva vekuti paalbum iya inonzi Gudomuriho. Vakamboti paalbum yekutangisisa inonzi Zvandigumbura, saka vandibata pafoni pangu apa. Saiwa mavharo nandiri kutipakirwa nemukomana anonzi Bothwell Butawo uyo. Ndakatobata zvangu ndiri pano pabudiriro 4 panapa kubata Zimnet Radio ndiri pabudiriro 4 ndikati why not? Kuti wifi yatekeshera kwese saka zvanzi aiwaka. Ekaka ndiri kuda kumboti yebo kune vatereri. Aimi. Saka rekatione mukoma Makingwazi vacho tinzwe kuti deipi yavo deipi yavo. Ende futi. Vatereri zvikuitika panapa hatiwanzozviita zvedu asi kotoita seko papublic demand. Ndabatwa namukoma Makingwazi kuseri kuWhatsApp yangu akati aiwa mukoma Mavharo chirongwa takachibata tiri pano pabudiriro 4. Ndikati ko ndeipi mune zvamungada here kungoti mbichana kune vatereri. Mukoma Makingwazi kaka alright. Pindai tinzwe chingamidza vatereri hamuna nguva yakawanda ka makuda kupedzera vamwe nguva yavo imimi andidya. Blaze zvize uchipa tuna nyuchi Goma Mavharo iti stera munonzi Makingwazi kunjanja kwamasara kupfakwa maisisiriya kwamupatsi kudi mabhuru mangu majaya momo tipabudiro apa zviti urisei mwana wamai haiwa rambai muchipusha music yangu zvamuri kuita izvozvo haiwa muri uchi akumbirisi wemwe Aproni mini hamuiti makanyanya. Pari mumpedzi aroda kuburitsa album rake but amoni paakenzwisa aidza basic Prometheus mberi amoni panzwisa saka baigona kuzombonzwa music yaimbomuro kainterview arurasungure kuti ndangobatwa netsetsika zvega anambofungidzira kuti angaroita music yakadaro sei. Ndivo mukoma Makingwazi chechi yepanze aizare vari mubudiriro 4 zvawo mugomusha kwamupatsi uko vanopfuna pamabhuru mango pajaya apa vakananga kuchivhu uko kunjanja. Kaka kondizvozoka takambokurukura nawo pamusoro pezvealbum ravo rinonzi Gudomuriho. Album riri kupisa nedzimbo dzamunongonzwapo here and there tichimhanyisana nadzo tichikupusha ndozvatinoita saka vanoteerera chirongwa. Saka nhasi vatondidaiwa nhasi ndiri kutapirirwa nomukomana Bothwell Butawo wamanga muchitaura naye anogona muchinda uyu. Saka mukoma Maki zvakamira sei, mungada kutibatisa here kuti mubudi aiwa kandisati ndapinda paparika nditi muchinda wamataura uyu manje mamanonekera Colgate nekuti chi anga akatondibata kuseri akatondidaiwa mukoma Mavharo pane zviri kuitika vaangoti timira ndikunzwisei mbichana kanonzi Marujata maybe changoitawo zvedu kuti tingoti vatariri vakanzwe album racho harisati riri kubuda manje launch yacho iriko manje so but hazina kuipa kufanira kunzwisei kamuraidzo chete. Kaka saka tipirei tinzwe zvakamira sei, pane zviri kubikika here? Tikuita kuti zviende mberi ka
tiripo pamafaro ipapo tichifara tiri kuno tambirira gore kuti ripere tipinde mune rimwe album tichipinda mune rimwe gore tichipinda nerimwe album chajetso inoka ndopane yasongwe yekuti ndopane yasongwe ndiyo inozotaura zvekuti kwamutoko wakada kunditukunya hanzi vanoruchiva runenge rwasvosve zvisokeraona rinoda kupinza mumwena mwari ndikakumbira vaveki muvape mavende kuitira pachaita zvinoirema nyangwe hama chaiyo hauzivi zvainokufungira mwari ndikakumbira vaveki muvape mavende kuitira pachaita zvinoirema unyanya pakudya nekunwa vamwe vakafira muto vachitinda pinzwa machena nemwana wamai. Alright, saka gore rino tiri kuimbisa album tajeka tsono ndopane song yekuti godo rakatiranetsa munhu wandaigara ndakatizira kwamutoko unogara nasamutoko ndichangopinda mamutoko samutoko ndokunditokonya ini ndakapfeka cheki ndakanaka mumacheki vakada kundicheka teki nini kwamutare vakandigadza matare ndakatizira kuchipinge vakada kundipingaidza kupowera vakada kundibowa kundipa bhaugari nemushonga asi ndadzoka muharare hanasi handirari saka ndakaona kuti zvina nikuwadzana navo kuti upenyu hwangu uve nebudiriro saka ndikomudziva rasekwa upenyu hwangu unoguma hwamvakosi zamukoma maki ngwazi azviteedzwe njanje express cheche panze ndifutika zvakaoma tingatotanga chimwe chirongwa futi ipapo tikapedzerera wadzimwe 2 hours right. mukoma maki mungadi chingozivisai vateereri kuti muri pachirongwa huchi pasina nyuchi imi ndima DJ kamanje mimi mobva mazongotiudzawo kuti muri sei amai Mike na Mike na Malvin wacho ipapo njanje express icho chepanze haizare sara kunzi maki ngwazi panjanja pamasisiri apa pamasara kufa kuti godi makateerera kuchirongwa uchi pasina nyuchi namukoma mafaru uchi pasina nyuchi aiwa makumberi mafanzi vatsigiri vateereri muri kumberi sehomwe yaepuroni amuite muri uchi isu hatiimbe vanhu ka tinge chiti unongo chiti blessing usingazivi ishumba ka saka kapfupi kanguva kekufara ukasitana naye mhere unogara uchiridza undotya kumutuma uchiti zvimwe acharamba rumbidzai zviri kushe asi chakafukidza dzimba matenga bva atipewo mesi timutsvene wedenga nekuti ndapinda papfumvu ndakazonetsana umwe musi nyaya yacho ikazogasa pauya mutambi mukuru aibva ati festival tisati manzondauya nenyaya iyi vanhu vese kwakutanga kuva muridzo nyaya yacho ikazoperera pabevari umbari apa azokondikura bevari mai Mike vari tii nechimwe chimufana chidiki ichi chonzi Malvin ndine 2 boys dzangu ari kugadzira band chero manzwa mukoma maki vachiti aiwa pana mukoma vakanga vachiridza namukoma Mathias Mere vairova bhesi kwa mukoma Mathias Mere but vaane chikwati chavo vanonzi mukoma Alec Musuki kaka kanzwisa chete kana neni wakangondikandira kanzwisa kati aiwa mukoma Mafaru chimonzwa iso with my permission munogona kungofana kunzwisa vateereri album which wengoma saka album racho rakatakwa 7 tracks rinonzi 10 and shoot kaka riri kuitwa officially launched live on air paRadio Zimbabwe. Imi dai ndaziva musi wacho ndaibva ndakubatisai kuti vanokwanisa kubatawo paRadio Zimbabwe pachipapa vanokwanisa kubata paRadio Zimbabwe pachipapa mubva mangodzawo kuti zvakamira sei album richirohwa live launch paRadio chaipo komana imi saka zvakuitika panapa rega ndikunzwisei kamba kacho kanonzi Marujata kubva paalbum yakanzi 10 and Shoot mukoma Alec Musuki and chazunguza the Eagle Power imi
Brand new releases. Navarro. Gondo dzinoperera mudenga chazunguza Eagle Power. Kana ndodedzera mavharo otivharira mawindo ezvaingatipoera tisatapedza kuvhara maiwe zvangu. New release. This is a
mitemo yauchandotivitsire. Shingi Mafaro on Zimnet Radio. Mkoma Aleki Musuki and Chazunguza Eagle Power. Baba michaita rinonzi 10 and shoot ndawa bata zangu WhatsApp kwangu 0 kumanje ndikati ni confirm kuti launch yakamira sei. Sei wamkoma Mafaro launch yakatitwa nezuro. Live on air pa radio chapa chita official launch album iroriri. History tells us kuti vakamboridza kwa baba Charamba vachirova basic go. Kuzoenda kwa kuchikomana Mathias Mere. Ndobva vazongoti aiwa rikanditange zvangu. Ndikadidzira Joy utondibata musana nekuti ndingangokutyokera. Fondo dzegondo dziri mudenga. Mukutaura kwandakaita nawo ndakabva ndatongoisa mudhari appointment zvese. Mudhara werasi Cape Town Victor Chipato Josh Hoshe rakatakura 6 tracks album racho itsvaitsva akabudiswa nezuro chaiye nezuro unoziva kuti zita racho ramafaro chete promotions ratekeshera Zimbabwe yese unge korera. Muimbi upi asingataure nezvemafaro chete promotions wesungura wegospel wese aimikaimi kana Zimnet yacho vakuiziva. Ndodadisa vateereri, thank you so much for choosing us. Ramba kuchivedzera voice wedi kune vanhu zvakare. Station Manika on the line. Chiro zvakanaka nako kambo kanonzi Marujata. Kana vaimbi vakupota vachirifeya vamwe handiti mangozvinzwa kubva kuna mukoma Maki Ngwazi, mwana wamaisisiri anopfeka bhutsu size 5.5. Aiwa pane mukomana airova kwa mukoma Mathias Mere uyu mukakwanisa kuzomubatawo here muite interview. Ukama hwakanaka kushanda pamwe chete nevamwe. Ndozvatinokurudzira kumhuri yeZimbabwe, ngatishande pamwe chete. Maita mukoma Alec tichange tikumbopusha mhanzi dzavo from this album rinonzi 10 and shoot rakabudiswa nezuro. Mukamanzwa ndo kanonzi Eagle Power. Panapa ndati zvazvaita panapa ndezvekuti mukoma Maki tatirega chinguvapo chiremeredza rekuti vasati vanzwa nezvealbum yavo inonzi Gudo Muriwo rega ndikutorerei kambo kanonzi kudzosera mbiri. Mavanzwa vachitaura vachitizivisa nezvamukoma Alec Musuke. Saka rega tipinde paalbum yavo yakanzi Gudo Muriwo kambo kudzosera mbiri. Mukoma Maki Ngwazi Njanje Express chechi yepanze. Aizare chechi yacho aizare hazviti. Ifamba nebhora tione mwana wa Mai Sicilia. Aba Mike na Malvin. Budiriro 4.
Inyaka Mwari Mangani Matimba Timba Ali Kutungaira Sema Kutamba na Mare Inyaka Mwari Mangani Maposuero Akatisi Apanika Sema Kutala Chikoro Inyaka Mwari Mangani Mainjinia Akatisi Apanika Kuna jikoro, iyaja kamari, mangane matugutera, akatisi apanyika. Utaka upengela ronako, iyaja kamari, lingani zikuru nyenye, zili kupita mumambure. Utaka upengela ronako, iyaja kamari, lingani zikuru nyenye, zili kupita mumambure. Iyaja, sinota kumirira kuwaje. Ukambona kumirira kuwaje mwari, ndi utawana kitendi, zingatokwa nywele kanzu. Ukambona kumirira kuwaje mwari, ndi utawana kitendi, zingatokwa nywele kanzu. Ukambona kumirira kuwaje mwari, ndi utawana mukasi, asinganyime amasepuja. Ukambona kumirira kuwaje mwari, ndi utawana puma, izinene buzakuye hamwe. Kuna mkoma maki ngwazi Jengetwezi kuva pa albamu Gudo Muriwo Mokana nzikudzosera mbiri Ndiri kupinda pa albamu Zakarina Nzima Zvingo Mkoma Gift Kezamuli Mkoma Zishawane Sounds Kani Makwaja Asmana Mukusamba Kuva paletesa albamu ravo ravakabva kubura Yori ndoi tsaitsva racho rinonzima zvinhu mwedzi yakati kuti zvaro rabuda Pharaoh
Sound out of this world. Zimnet Radio. Mazingo Magadiko Mwana Wejira Akasara, sekera mjitete, tende
Bate ipapo. Vakomana zishavani sounds vakatsigira mukoma gift kesamule. Ana wezhara. Ndiko kamukange kupedzera mukati mezuva ranaze. I'm traveling gear zviri kana cruise control. Todetsera kuti shuga kesto pazvese. Zimnet Radio in a danger and flavor. Ndiko kamba kanonzi masvingo kubva paalbum inezita rimwe chetero mukoma gift kesamule zvishavane sounds. Album itsva yaane mwedzi yakati zvaya hakuna imwe yati yaburwa after this one. Ikaka tutsigira vaimbe veZimbabwe mukati mezuva ranhasi ndatanga kutaura namukoma Botho Obutawo kubuda nomudhizeri mudziva rasekwomo. Tichagadzirisa kuti inge yapa podcast nepa YouTube nevaipotsa. Sonde rinouya tenge tiri kuchikanga kwaMutare kuna Pastor Ellen Anderson vanoimba gospel. Tinenge tiinavo ndambokunzwisai kamwe kambo kubva paalbum racho ratinge takabata. Tendera tinenge tiri tese. Thank you so much for choosing Zimnet Radio. Ndatenda hangu tafara zvanhasi zvakwana. God bless you all. Vari kurwara muzita raJesu tinokunamatirai. Thank you so much. Thank you. Tobatana next week.